The president of Zambia Hakainde Hichilema vamwe vanomuti aiwa Hichilema like chamisa uya achitaura mashoko ataona kuti aiwa anouya achisimbisa vaanotungamira so moziva kuti aiwa ndiye angari the lead on politics musadhak moziva kuti aiwa aitungamira aiwa the Southern Africa yose nyange vanhu vemunyika yeZimbabwe vaimufolowa muzora nhasi anouya achitaura mashoko ataona anodeliver ataona kuti aiwa mashoko anova nyangwe zvakari mutungamiri wenyika yeZambia but vemunyika yeZimbabwe vanogona kuva enjoyed kana kuti vanogona kufarira mashoko anobuda achitaura muzora nhasi sabina mashoko acho anoti subscribe like turn on the bell kuti murapendo pake anyora achiti eternal rock of ages, as we stand on your unshakable foundation, as we ask that you help us to find strength in your word and to trust in your goodness. May your hope fill our hearts and overflow into our lives, that we may be a beacon of light in the darkness and a source of encouragement to those around us. May your promises be our comfort, your love be our guide, and your grace be our strength. Help us to remember that you are always with us, that you are our salvation, and that your hope never fails. In Jesus' name we pray, amen. Sabbath shalom. Hakainde Hichilema ndo mashoko anoyachisira aiwa vanhu vanotungamira achivaudza kuti aiwa SADC blessing yaari kuvasira iyi achivaudza kuti our Lord is hope must fill our hearts. Tozotoudza kuti ndo mashoko anongoya achingotaurwa Nelson Chamisa amona maSaturdays on the Sabbath days kana maSundays vanouya vachishare a word vatoona kuti aiwa sema-leaders anoziva kuti aiwa vanolida vanhu aiwa vachiziva kuti vanotungamirwa the Almighty vanogara vakakumikidza vanhu vavo kuna Mwari. Chimbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda kume section medu, subscribe or like, and turn on the bell.